Ndinokucheka zvekare muzora naZimbabwe ndembari muratsvene kwese kwamuri kumatema nanyika radzoka zvekare nenhau dziri kupisa kubva muzvivhitivhiti zvenyika zvakasiyana-siyana uyezve pano patiri kupai nhau dzinenge dzichibva mumastriti munyika yedu ine yeZimbabwe. Muchida kutanga nenhau dziri kupisa ndotenda Zimbabwe nekusubscribe nokukomenta kwamunoita pano pachano ino keji madokero apa. Ndoda kupinda nenhau iyi iripo muzuva ranhasi taona maSouthern African president kusanganisira napresident wakuSouth Africa, vakawanda Botswana, Zambia, mapresident akasiyana-siyana achienda uko kuUnited Nation kuno musangano uriko ikoko. Apa taona vaMnangagwa vachikanzura vachitumira nhume kuti inovamirira vari pamusangano, asi tiri kuziva kuti why zvadai so, sezvo tiri kuziva kuti vaMnangagwa vari kutya kuti vange vachibuda munyika panguva inei nemamiriro akaita zvinhu munyika. Zvakawanda zvavari kutya kuti panogona kusara pachitorwa chigaro pakaitika coup, panogona kuti vari kumiswa oso nezvigananda zvavo nevaya vanovasapota kuti makaenda shefu tinogona kusara tichisungwa. Sezvo muchiziva kuti munyika pari zvino panotone mhepo yakasumukira zvigananda vava kuripa idzo mhosva dzavo dzavakapara dzokubira nyika zvo parongwa neZACAD uyezve nechirongwa chiri kubva nokuno vachiwenga ichi chakafoswa Mnangagwa kuti ange achitaura pamhene kuti ZAC ndainvestigate zvigananda zvese zvachitanga nawiki nochivhayo and vanofanira kuzvitanga privately and then wozenga achizoshedzwa achizoansa mubvunzo achizoansa izvo zvaanenge senga achipomerwa. Tiri kuona Zimbabwe zvinhu zvinakumira zvakanaka. Tiri kuziva kuti Mnangagwa nezvigananda vari kumhanya ende havasi kurara, vari kumhanya sezvo ivo vanga vakafurirana vakati aiwa apa hatinomuhwina chiwenga, sezvo vanga vari nemarongero akaita, sezvo makaona kuti aiwa marongero ekuda kuti Tagwira anga achina muCentral Committee vakaona kuti akafeila. Iko zvino tiri kuona zvigananda zviri kumhanya zvakatakura mureza mutsvuku. Apa tiri kuzviona zviri kushingirira kuti zvinge zvichipushira vaMnangagwa kuti vange vaende kusvika muna 2030, ndeyekuti vari kunyatsoziva kuti nguva inei inguva yakaomesesa zvikuru nenyaya yekuti vari kuziva kuti pakaita the change of government vari kuziva zvigananda zvese, upfumi hwese hwaibira nyika hwese hunenge hwakudzokera munyika. Nyika yedu yeienda pari nani, ndeyekuti vanhu ava ndivo vaita kuti nyika yedu isakare kusvikira pairi iko zvino. Taona also Mnangagwa achizama kuisa vanhu vakasiyana-siyana avo vari kuda kuti vange vachiita vanenge vachicreata nyaya dzakasiyana-siyana dzekunyepa against VP Chiwenga. Asi VP Chiwenga I think munhu vanga vachitoziva kuti zvese izvi is gonna come. Ndisaka muri kuona pazvivhitivhiti zvezvigananda zvisina mazita. Handii munoziva zvigananda Owen Mudanqube last akaemploya vanhu about 500 vanhu vakapuwa maiPhones nemafoni vanoramba vachiposta paTwitter, vakajoina also maWhatsApp group akasiyana-siyana vachiposta uyezve vachiposta zvinhu zvekusapota Mnangagwa. Takatarisa kuTwitter nokufacebook uko vanenge vachiramba vachiposta, vanenge vari munhu 1 anenge akapuwa mafoni 5 vachiposta mameseji aya kuti aite counter attack, mameseji akanaka anenge achipostwa nevamwe vanhu vachisapota kuti Zimbabwe ive a free country and uyezve kuti nyika yedu inge ine mumwe mutungamiriri asiri Mnangagwa. Tiri kuona vari kuramba vachiposta zva2030 nenyaya yekuti vari kuda kuti Mnangagwa anga achienda 2030, but izvi ndanifungo zvino zvazvinokwanisa kunge zvichinja nenyaya yekuti vanhu vacho vari siri kuda izvozvo vane simba iroro havana basa nokupostwa kukuramba uchiitwa or vakada kuwina that social media space yekuti varamba vachiti 2030 Mnangagwa. Asi Mnangagwa akabuda achitaura shuwa kuti haasida kuenderera mberi beyond 2028. Asi tinoziva kuti Mnangagwa anenge akatounzwa no, you can say that panhenge rikenzi panenge pana Chiwenga, ndekuti anenge asingade kuti paite fight, but iye obva waudza nezvekuseri kuti timu rake ndarira mberi richitaura kuti ano Mnangagwa
Mnangagwa ari kudiwa nevanhu, I must go to 2030. Asi izvi hazvibudire. Takazvionawo so even panguva yanga ina Mugabe havana kumbozvifungidzira kuti zvinhu zvinogona kuchinja oro masamba anogona kusiyana. Vanhu vakaramba vachitsikirwa vachiti Mugabe haafe akabva, ene Mugabe toda kuti aramba aripo pautungamiri, ndiye mutungamiri chiti anogona. Asi takazoona vaMugabe vakazobhiswa ende vakazosara vangoti tucha. Temba Muriswa, takarangarira Temba Muriswa ari kunzi iye vakamusiya kwemakore akawanda. MaZimbabweans vava neproblem naTemba Muriswa, not maodzi but other Zimbabwe, nevanhu veZANU-PF vari kutoti hashtag ZANU-PF Temba Muriswa zvari kutaura nazvo, tiri kupesana nazvo. Zviri kuratidza kuti izvo Temba Muriswa munhu akagara atori dangerous for a long time, but yanga iri snake yekuti yainetsa kunge ichioneka zvichinzi iye he also part and parcel kuma-political killings mamakaitika akawanda kuNorton. Tozoti yanga ari independent candidate kuNorton. Takaona ma-individuals akawanda akashayika ikoko ende vakaurayiwa. And also tenda panhau also Temba Muriswa also is involved also mune zvenhau yaWalter Muzembi. Tozoti Walter Muzembi akaplay a bigger role paanenge audzwa nasekuru wake Mnangagwa kunzi no, you must just ita kuti munhu auye. Ndiye akaita kuti Walter Muzembi anga achidzoka munyika, akamudza kuti aiwa Mnangagwa anokuregerera, asi vanga vane chinangwa chekuti vanga vachimuvharira mujero. So Temba Muriswa is one also of the evil guys. Ndio mumwe munhu anga akahide but ndi devil pache zvake. Iye vanenge varipo takatasa zvinhu zvakabenefita naTemba Muriswa. Mabusiness evarungu akaenda vakatiza muZimbabwe, toenda mafarms vakatora akawanda. Toita also munhu anenge aritori corrupt also munhu wacho futi anenge achiita zvise izvozvo futi. Izvi zvinhu zvokuti vana veZimbabwe havasi kufara, including maZANU-PF supporters vari kutaura kuti izvi zvinhu zviri kufambiswa nenhaya yekuti vanhu ava vari kuita vari kushandisa mari, even vaenda pamasocial media vashandisa mari kuitira kuti vaone maviews akawanda, mameseji avanga achienda kwakawanda, ndekuti pakabutswa mamillions akawanda. Asi izvi hazvizenge zvichishanda nenhaya yekuti zvigananda zvakatoonekwa muitiro wazviri kuita. Corruption munyika yedu yeZimbabwe yato a big threat zvokuti takaramba tiisiya ichienderera mberi, hapana kunoenda nyika yedu. Totenda vanhu vari kumira necorruption kunyanyanya vachiwenga nevamwe vakasiyana-siyana, vana vageza vari kumira nekuti corruption kuti yakaipa kuitira kuti nyika yedu inge ichiita zvakanaka. Apa panhu ndo panogona kuzonetsa, ndekuti vanhu ava vakabudirira, vakange vabudirira vabvisa zvigananda izvi, vemaopposition party vakanyarara, handifunga kuti vanozoiwina, ndekuti ava vari kutorwa hondo. This is a war, ihondo ichimurenga. Saka kuzongoitora opposition party vachifungidza vanozongoitora, ende futi vasapoti yeopposition party iri kuita ichidropa nenhaya yekuti hapana chavari kuunza paground pari zvino. Vanhu vari kuti ivo dai Zimbabwe, vari kuti Zimbabwe is for sale. Zvatiri kuona Tagwire uyu atenga maministers, atenga magenerals, atenga vamarutanzi, atotenga even gomba repaHeroes eka. Vakati ivo izvi kwanisa kuti zvinge zvichiitika munyika yababa. Vanhu vese vanofanira kunge vachivharirwa nyika yedu inge ichifamba iri a clean country, kwete kuita kuti nyika inofararira, kuti hatimboona kana anyone ari corrupt achisungwa oro achiinvestigatwa. Ndekutoziva kuti Mnangagwa anenge achivablokera oro anenge achivaprotecta. Zvinhu zvatinofanira kunge tichiongorora. Zimbabwe ava ndotenda muZimbabwe ndoti muwana zuva rakanaka. Ndotenda nekusubscribe nokomenda kwamaita pachannel pano.